Iwe mwana wa Samson na unishuhudie. Mati. Jomo ya uchikuma mba mangu kupaumba. Kubowa uche mi. Ni baba maga wakenda wano kuzoga. Saka ndo songo ya uchichema kuchema mwume kutonga panemu na afakuda. Ndodiko. Ndaka kuta ura kuti. Sia nana Steven. Musa timaru urana. Ndati nyarara atitawe. Uno gara namo uri nyarazo elewe. Uri nyarazo. Chichi runeza. Kanga nuchu ya panapa kuti tetenda murumo ngu andiruwa. Tete murumo ngu asuzoka kumba. Ndo ita sei. Uro ntidi nini? Tete baba ama kawa kainda marimezu. Saka. Wana kuzoka 3 days de saka. Wana kana kuzoka. Ndiye last boni wa rumi paspari. Saka watete muna kutindi kwa tete. Mamita tete ite move on here. Ndiye rambi move on here. Unu chichema ule ambulance. Chiku chinone sana iwe matiki. Unu dote move on chichema ule ambulance. Chichi unetsa intete vako handina murume ndakagara zvanhu zvakanaka micheni ndinogiga ndinosona panapa ndinoita ma hiring na ma firing ndinopinza vandinoda munomba chinokutadzisa kuti uite zvaunoda chi ha atete murume handidi munhu akadzungaira panapa wazvinzwa murume wangu inini 5 all levels kuita 5 all levels dzekuti ndinogara mumba nemurume saka mama tindite sei vatete murume wangu ndomudasi Dodi vatete ndaudya kuti mudipo vasana. Ndine marenda ako aya mazikukwana kwawina. Unotoendesa vana kumusha. Kana vafunga kuita movie ini pano, votoendesa vana kumusha. Tongorarama tiri pano. Tete veku headlines havana umurume. Inini wacho handina umurume asi tikurarama. Saka chii chiri kugunetsa nai matiki? Chii chinonetsa chazvo chazvo. Chekuti ungabva wanyatsa kutamburira. Baba vako vakashaindika kuirarira ini pano pano. Ndakakudza kuti waurikurana naye hazviite hakuna chinonzi kushingirira move on asi muri papo muri kutaura chokwadi vatete makanyatsozvigarira zvakanaka inemba mamwe handina kana chandinacho kana chandinonzwa ndinoverengwa kuti ndiye last boni yemurume here saka ndoita sei kuona akautaure naye umudze kuti kwai natete over it's over game over asi tete papo muri right Hello baba maka. Ai zvino zvayatsaya nini kirikini chai chai. Ha shamwari da kuudza chino hani. Wakandirwadzisa nguva yareba. Ukatamba nemoyo wangu ukatora ukaumburudza umburudza ukaunyika mumadhaka pati izvo ndaunyurura manje mumadhaka. Ndoda kuudza chino hani. Ibva wagara kwauriko pano usachadzoka. Shiti yako pameko. Good pameko. Nepameko futi pedzidza rese kubva kwapandiri kubva kwokuteteguriro kutanga kusvika kwakateteguriro kwekupedzisira kubva kuna madzimai kusvikira kuna madzibaba kumusha kune ngozi ha uri dushura zvida kwazvanana remunhu unofunga ndine basa newe hauzi kana last body yekupedzisira kuvarume nyango ukaenda nyango ukaita seka ipo nyango ndikakona wakatumikidzwa ndifana nevakadzi nyango 20 kana kuti vangani handa panishanzwa kana kuti pano kuti bodini rwadza kana kuti sei Ndiri kumba kwatetera kusanga chiri kukurwadza chii, chiri kukurwadza chii. Zvekuti vatete vangu havana murume havasi kurarama. Havasi kurarama here. Vatete vangu vari kurarama wani, vari kunyatsorarama life story right kutopfuura yangu yandiri kurarama izvi. Tetera kumba mumba mavacho vasina chii. Ah! Muzvomborombo wemunhu. Unei! Mataura vatete asi. Vakuhwesa. Ndibetsera asi. Shwanga ndo zvamuka uya uchiretseka nei pana apa pabus stop solution bus stop full stop tete vako pano maivhai ndiri kugara ndokurarama muno asi ndine teteka ungodaro hangu asi murume yandirwadzisa ndarwadziwa kusvika pekupedzisira usandiudza kuti uri kufunga futi zvemurume iyi murume wangu ndinomuda hangu vatete se zvapataura ini ndazvinzwa ndinomuda se Tongo shingirira. Mita unu gazira tii uki chino ko? Ino dzikai. Ika unu gazira tii? Ii. Wakuna tongo usika. Pano panga pamba pe vanu kai ni pano tete wako nti nunga dichi daro so. Si unu enterprise chino shanda. Wakate shakaroki kamona wata. Ina no shanda uko. Tu nunga tii. Ii. Eka ini posa makufura. Fufira rachi pala ino gana ayo kutika. Tongo nunga tii. Shino ita. Shino ita. Kwa chasimba maningi wewe. Si unu enterprise pano. Eh, azvi hodwi azvidini torarama. Muchatondidzidzisa zvatete. Eh.
chimana, ndano sati. Alright, alright.